Makambadharisa 5, makambadharisa $600. Izvozvo. Ndozvaataura. Iye ndozvaataura kasi. Nawo mauya kudari kuti munasobhadharwa zvepamutema nditi. Kasi ari kuti inini ndikukuvera chikombo. Akunyeba kuti hamuna chikombo. Hamuna. Vhura foni. Mati? Sanangura here. Mazino akapa 2022. 2022. Akandirova takatama pataigara. Tama igara 1. Abva 2022. Dere kutanga abva tarara apa tikaiti. Lechi 2. Saka ndinga nokupa windu ndinoka ndiyani. Ati mimi mama nokumaira Tanzania ndikati it's okay ndinamwe. Mutabudu fata kwa zvetu adimutazi. Jasika bati mashamu. Apa mashamu musana. Antaona anokupa windu ndiyani. Andikwasi kutaura kwa sababu nakumuona nakudi. Ndakumuona azosuzundiziwa. Abantu batamukumakulu. Abantu andani. Bazinofuva aku. Avalo. Ndakati it's okay abantu sokama iti zvino ndikwazi wakufundiswa. Kusamari anyango polisi. No yo tainzwa. Ndakabhanda. Mazino apa ubhadhara. Kechipiri tagara at 2021. Tava muviri. Simba maybe muma sanga kabakudara. Tava muviri. Ndizeka 6 months. Ona ndenda kuchipatara. Bati ndikurwara kuchipatara ndaenda. Kuchipatara ndasunga mwana kuclinic. Ndamufuna bati ndinokwane mwana. Ndasunga mwana sei clinic ndikati. Akuda yakati vazvinja ndiyako shaika plan. Ifamba mwana gari 3 days at my bed. Kubundo hospital kinzi boda signature ya baba. Isakupoli kumocha etopisi. Ufunga hapana kanda assist. Kizwa mtu akawafonera. Vakatambuya mwana ndomo ndakanaiko mwana. Chonesa kuti iwe mwana ndombeleka uko. Ita zvokuti mwana kumana ngadi, mwana ngapisa. Padara mai yangu kasvika ndakunobuda sama pepa. Tikazi chimwe mwana baba mwana zvaita mari ngandamwira mwana tia plan kuzinga zvachi ndama kwazva kuipa. Iwande kumba ndichacha ugate wewe kasi amwana wangu wako. Tikazi murore. Sowe zvadi zvanakaitanya yakainzwa. Hande kumba iwewe. Fangira kumba kwangu. Amai vangu nemumwe wangu. Bamuni wangu. Tasvika kumba zana amai wangu. Mwana efeseme yakufirwa. Tikapeta wanda kutakura chi mwana munyaradza but ina kusatakura mwana wangu tinakudza mudzi wechi wemukadzi kufunga kuti mwana wafone vanhu vemumidzi vanokwanisa kutanga kwashi ine tamu amuna wangu wakafona mwanangu ambasha vauya vati vamutakura mwana zvemazuva mashoma ndifunga vakataura kati iye mwana wavo ndiye afirwa ngavatakure mwana wangu vangu mwana ngaasiri ndifunga akatamashoko akawanda ndamatadangu matangu Pata kukrashana mama unakuna moyo ngobona ndakushinda ndakushinda gara ndakashimanzi ekoshimanzi akabatera ndakati kwase kudzokera kuno ora sisi adzora metaura nyaya yake tatukundotutuka pari zvino wakona dare zvida kuti uchita akandibvisa mazino azvidzukisa mazino 5 tunoachaja naye zvagara pacho vanhu tunotaura zino tinangafamba dzakawanda iswaki izosvika amarekodhi andi anazuma mandero wesitenda kudziva unda kumarekodhi saka kuti meseji iwa unoisiya akandiratidza ndechi uyu akasvamba ma7 foni ndiani ndiyangu akasvamba ma7 ndichanazo dziyangu uyu aakadikari nayo tane fashimanzi akakugamba mangu saka akangosvika kubva kwaabva iwe wakwira dai uda kubhadharwa naye naiye ndiani wako murume wangu ndozvakutaura saka zvakutaura izvo zvitoshamisa hakuna zvenga nyaya aiwa kana akabuda unokuya kudari utarambana saka ndati ndikutaura kungo ndimunzo kuti nyaya yakabva mazino aya haana kubva ndokwa meseji yako aya ndikuzivisa bati chikombawo chiripo kachi kweyatezvangu murume wangu akasvamba kuma7 mameseji akapinda kuma9 iye ndiyanga ane foni yangu asi ndimaita vashakukurambei mameseji aya ndikatapinda nguva yadafika na9 after go ndiyanga ane foni yangu zvataiko nditanatsana iseiko iwo ndomone foni yangu uyu ndingasi mangwana kudadi zvakadazvikaumbowo mimi kule yakuti mameseji amaziye izo andida kumanyora ndikapata meseji yanyorwele ika meseji kuti azoiti ndechikomba inenge yabva kuchikomba saka mimi kuti mameseji amazi akatora foni nguva mimi uyu atora foni kuma7 saka ndobva aita pfungwa dzokugadzirira nyaya ndotenda kudaro abva atirega ndichigadzirira mukadzi wangu uye nyaya ndobva ndanyora sechikomba tinoda kuti patsvagwe namba idzi kuti ndidzane nditika tinorequesta dzoonekwa kuti namba dzidzane kuti mese uziva here munhu ana namba idzi imimi umuziva here munhu ana namba idzi chakudiwa kutsvagwa kuti munhu ana namba idzi ndidzane zvikovasekerera moni handisi washandisa foni yako ndoda kushandisa toshiba foni
tipedza tofuna inu kashamani namba idzi dzavasudayira bhosi akatozofuna vanodayira nifuwo murume wake irimo futi unotaridza aiwa achafonirwa namba dayira dzisiri pamusoro yechangamira akanga achitaura murume achiti ndakabvata kuisa chipatara kazi ndakupa $600 yanguva kopesa kupesa apa mamukupi ida kupesana ngoti ndisozota nhasi panapa muziana zuva ati ipapi zvanabvira kushuru kuti mamisiji asi mazino asi mamisija aiwa ndikuuza mazina asi mameseji changamire ndava ndakachengira chiti imba yangu murume ndewamwe ndine vana naye andisungise asi ndikumuda murume wangu saka nhasi chichaizoita murume wangu ndere kusanangura zvikama ndimhanyira tadaro uyu haatapinda mumba mangu andipaimazi akandisiya andiamba kuchita hondo neni akaronga mukadzi atori pano panapapa auya naye anditi kwangu ano andike kwehondo akasunga kaenda kugirlfriend rake akagara ikoko ine andakumutirira atonai kumota anaye saka ndonyaya yazondirwadza kuti inini ndikuchiti murume wangu wacho akuira harasane hurema here chimbomirai kamai chimbobatsirwa kureribiro anodzingirira vamwe ndiani iwo kana vataota noise kuti kumoya ndinoda kumuona kupapana patinge utano kuzoreeshe mafune kudedera nyaya mazino yekubva mazino aya achataurayo inyaya yeboyfriend ambobuda kuenda kumba kwamai vake pakutanga vachitaura vachiti pane munhu akanoka pawindo akatanga kubamaiwa aiwa ndizvere kuti pane munhu akanoka pawindo ndopawakabva warovaka mazino acho asi pakusvika kudaro vakavabva wamainini vangu izvozvo kumashure zvazvima but kutaura kuti isusu pane munhu akanoka pawindo ubva mabuda pamaenda pa200 wakasviko ukatema shamhu ukazovabata maoko uchivawisira pasi vachibva kubvachi mazino ndizvozvo kusaka iwe uda kuedza kuti aiwa achida kutsanangura kuti ende pakubva kwakada mazino kwacho inyaya yechikomba semunyaya yevhiti zvechikomba ndazvinzwa chikomba chichafonerwa iwe wakabhadhara 600 kunani ndakabhadhara 600 nevapa panani panga panani paukaedza nokuti kana masvika pakubhadharana pakuti anoshedzawo oukamu uyu ushedzawo oukamu ini ndakatadzira mukadzi wangu handiti but ndikuda kuedza kurapa maronda kutiwo zvive zvimunakirewo ipapo changamesana ichitogona kuti ndinokeri pafunga but mbo kuti ndikugwira kugadzira mazino acho nemunhu akaisa mazino acho dokta wacho nemari andakashandisa aiwa iyoyo mazina atotengwera stage akatotengwa mazino acho nawo atoabvisa kuno kwakatonawo kudu atoabvisa madzimambo tiri kudara mavo zvinokaniwa anyway ndazvinzwa makawirirana zvenyota saka nhasi uri kuda isisa tichipedza nyaya uda ripa mombe mangani ndipe $600 emazino awakapoa ifoni yamangofuna nhamba dzakanzi mazino anzi Dr. Tenga anga pairodrom yaona neni kukuharara akabhara $300 abada ndiani usha turu anzi yako tiite police case unovharirwa imhuri yako taura nekumba inowati muri kuya kudare isazi kuti tiwe tipitsane muno andakupisa Tengamiri yangu maivhara dzidzisai vana zviparikana zvaitwa zvine weye kuzvigadzirisa nazvo zvokupitsana zvisiri izvozvo isu kunongwa vanoziva kuti mombe ina handisi kuzokuchaja mombe 5 asi zvandinozondakagarira pano tembomukudzida kudzichaja ende mombe idzozi dzinonzi kana dzaripo kuda kukudzida 5 zazvo muisine mombe imwe chete kasara $300 zvapera
Vanhu havangatigarisana pesa all the way. 2022. Why today? Ndakuvharira because kesi yako iyoyo pandini ndikuona kunge iri kesi yekuda kuuya kunoku. Aiwa ndazvadzione amuna kunditinzwa kuti pesa kunairera nditi mhuri yangu murume wangu sana fanga musungu. Ava azoita mumwe mukadzi. After so anditi akandisiya nditi munhu. Andisiya anouya achita hondo neni nezokuti avoisi kuenda kudzipo. Kudzipo wafoni mameseji yangu. Ifoni yangu akati angushuvha ndaiti imba yangu. Imba yangu. Akusele mdane hunde mahere. After so akandiramira mwana kati imba yangu. Akapinda mbamwabira wangu akawatuka tikanyara chiti imba yangu. Chipari chitira 5 months unasikia ati pacheno chipari here kuti achandiuza aite 5 months akandipanisha andi jekesera achakudazi mai chipari kuti kuti anzise abanye kuti ndokunyira kwaza ubhema mari yangu tanitsa uda nyeberwa namusi watakareka 5 months sorry shamari ngatumuda right ndamuchiva muno maniti kuenda unochengeta mukadzi wanu wako zvakanaka anditi kutozoti azoti aiwa hanzicheto nyaya yake kuti wauchengeta uyo ari kumotikari ini ndakusafa ndo pane nyaya yake nyaya yangu ari pana pachangamira uyu munhu ari mameseji pamhuri yangu ari kuti akutsvaga mukadzi wangu arukana naye wacho ndinofanira kumuziva ndikunoitina mhuri yangu vaikotienda mberi tikuna kubatsirana kuzivakubatsire shamwari unoona kuti mambo vapedza pane dzimwe nyaya dzekuti kana mambo vapedza munotauramudzwa judgment yaiswa kudhara wanzi mombe nembudzi ne$300 ndofunga ndokupapererachi maperera nyaya iyo nyaya yekuti utsvaga chikomba yekuti idarinoda kutotorai kubatsira but haiziro nyaya yawakagarira nhasi ipapo nhasi uri musungu saka panyaya yako urikota kuti weusaenda apa wapedza usainobva uchabhadhara sei wobva wabuda uchienda kana uchida kuti utsvagirwe chikomba wobva uchitoenda kumupfurisa wako wobva wanike kuitira samunhu apa wose takatonga nyaya 3 panguva imwe chete manje tinorarama muchitoro chausaini kasawa nyaya ida kugadziriswa chimbavha chinoramba chichiitwa chakawandisa chinobhabhatidzwa nini chinosekesa isusu uyo chiteerera angogara zvayo pandoda kuti zvipere zvikuitwa ende mugara pasi nemhuri hapana panombopfisira chikomba kuda kuti meseji nokuti kuya kudaro mukupanzwisa chikomba chogoramba kuti daira foni but chiripo because ndo issue yaipa kuti mazina abve ndo issue yaipa kuti mazina abve saka isusu katava kunuka moti panyaya tinotariswa kwati tiri vanhu nokuti zvinoitikwa kuti mucommunity mamukubva nomatokurira taura ako shamani gara kwasi ini ndati chimbavha chiri kuitwa chiripo ndaramba here kasawai hapana mombe 5 dzanokupa nekuti mazina akatengwa kudhara ndosaka chinzivende namacheso anongonzi kodotso obviswa kutsvagiswa futi mari zvineni muno mandi 10 ari kungopiwa mombe imwe chete iwewe uri ndururani siyani nyaya yemaboyfriends iwe uda kutanga wabatwa kana wambobviswa mazino chifungo pawe kuchabatwa chishaiti wai 2020 iri mubvunzo wangu inini wanobvunza mwana 2022 ndopakaitika nyaya yake yakudzwa 2024 ndaiti imba yangu sofa wangu wacho andiharasa akakandibova akatakura zvinhu zvangu akaenda nazvo ndakuzwai mombe imwe chete unobhadhara mombe iyoyo muswesande uno itoripo itoripo hanzi mombe yacho itoripo iri kupi muswesande iri kumavene yapera kanyaya murume uchikumuda change your behavior behavior yako haisiye munhu anoda kuimba ita manje chibva kana madzokera kumusha muenda kwaatete avo nditi avo kugara pasi
mumwe nomumwe ngaabvume paanenge anzi urongo mukaramba muchikakatana hamuna kwamuri kuenda hapana munhu anoona chiri muziso make zvinotoonekwa nevamwe asi ukaramba uchikakata imba yenyu inoita inoparara tiri kuti izvo ukanzwa kunzi iwo romwa tambira nokuti munhu anoona chiri muziso mako mumwe handi ukatosorwa unoti nai nditariseiwo izvozvo izvo uri kuonekwa uchibharangidza chaunenge uchiita pakuronga mhuri yani yako saka tiri kuti endai munogara pasi naatendi iwotorowo kana una asekuru wako utorowo musangana mugara pasi moita kuti imba yedu amai endai muchiziva kuti uyu ane mumwe mukadzi ndochokwadi makagamuchira kudhara saka izvozvo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.